Nekuzodawira Muponesi. Chinzwai ndonamata, mubvise zvitema, omundiregere ndiwe wenyu. Nemutsa mundipe moyo ungasimbe, ndishingise makandifirawo zvendiwe nerudo runoyera sezvo moto tsvene. Kana kune dima, kana ndatambudzwa, mundibate. Dima mungadzinge, pukuta masodzi, musandibvumire ndirasike. Musandibvumire ndirasike. Ndouya kumchinjiko, ubofu neurombo handidi chimwe chiro asi ruponesoro ndosimbira kunemwi Iyo nyenye paKalvari. Dino Ndinopfugama pasi, mundipo Ponese neseini Jesu. Jesu. Ndokuchemera. Moyo Moyo wangu waipa. Jesu ye wataura, ndinozo kuchenura. Ndosimbira. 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 Kunemwi Iyo nyenye nyenyeye paKalvari. Dino Ndinopfugama pasi, mundipo neseini. Ndapa. Ndapazve sekunemwi. Zviro. Zviro zvese zvepasi. Moyo. Moyo zve nemuviri. Uwe. Uwewe wenyu narini. Ndosimbira. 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 Kunemwi Iyo nyenye, iyo nyenye. paKalvari. Dino. Ndinopfugama Dino pasi, mundipo neseini. Ndosimbira. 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 Kunemwi. Mune mune zvitsidzo. Zvitsidzo zvenyu. Zvino. Zvino ndarapwa ini. Nemaropa. Neropa. Iro. RaKristu. Ndosimbira. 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 Kunemwi. Iyo nyenye, iyo nyenye. paKalvari. Dino. Dino. Ndinopfugama pasi, mundipo neseini. Jesu. Jesu. Ari kuuya. Moyo wangu wazara. Zvino. Zvino Ndakachenurwa mbiri kuna Jehovha. Ndosimbira, ndosimbira iyo nyenye, iyo nyenye. Ndino, ndino Pasi mundiponese ini. Jesu, Jesu ari kuuya. Moyo wangu wazara Zvino, zvino ndakachenurwa mbiri kuna Jehovha. Ndosimbira, ndosimbira iyo nyenye, iyo nyenye. Ndino pfugama pasi mundiponese ini. Ndosimbira, ndosimbira iyo nyenye, iyo nyenye. Ndino, ndino pasi mundiponese ini. Nokukwazisai muzita raJesu kwese kwamuri mukati mezuva ranhasi. Pakudzidzwa kweshoko raMwari, tichatsvaga pfungwa inobuda mukati mebhuku raMapisarema. Ipfungwa yakaimbwa nevaimbi vakawanda. Ivhesi rine nziyo dzakawanda dzakaimbwa, Mapisarema chapter 23, vhesi ra1 kusvika kuvhesi ra6. Yakanyogwa nevaimbi vakawanda, ikaparidzwa nevaparidzi vakuru vakawanda. Asi regai tirangaridzane zvakare zvirimo mukati mebhuku iyi, izvo Mwari ari kutarisa patiri tese kuti zvinge zviri pakati pedu. Mapisarema chapter 23, vhesi ra1, ndichaverenga. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo, kunyange ndikafamba mumupata womumvuri worufu, handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo, unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Vanokomenta panyaya iyi vanoti David paanonyora vhesi, anoinyora asisiri kumakwai, asi vhesi anoinyora ari mukati mehondo. Asi ari mukati mehondo, anotanga kufunga machengeterwo aaitwa naMwari achifudza makwai ababa vake. Anotanga kurangarira zvaiitika kana zvikara zvichiuya, iye ogwisana nesvimbo yake neminondo yake kugwisa zvikara zvaida kuparadza makwai. Aimeka shuwa kuti mazuva ose paanodzokera kumba, aidzokera ane makwai ake akakwana, pasina kana gwai rimwe chete rashayikwa, achifudza, achiasesedza, achifamba nawo, achiatsvakira mafuro, achiatsvakira mvura yakanaka, achiatsvakira pane zvokudya zvakanaka. Saka paanonyora vhesi iyi, anoinyora ari muhondo. Odzokera kumasure, otanga kufunga zvaaita kumakwai achipiwa simba naMwari. Ndipo paanonyora kuti, Jehovha mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Mukati meupenyu hwatiri kurarama, tese tinotsvaka mufudzi uyu. Mwari kana vachifamba vachitenderera, vane bepa ravo rine maCV ekutsvaga basa. Vari kutenderera muvanhu vese. Vane bepa rine maCV ekuti handidi kuva CEO mukati meupenyu. Neither do I want to be an accountant mukati meupenyu hwako. Kana kuti ndive boss mukati meupenyu hwako. Mwari vari kuti ini ndoda kuva mufudzi. Ndoda kuva mufudzi wako. Ndoda kukuchengeta iwe. Ndoda kufamba newe paunopinda nepaunobuda. Ndoda kunge ndinewe. Ndoda kuva mufudzi wako, ndo basa randiri kutsvaga. Saka mukahwa Mwari achinoka pamadhoo eupenyu ehana dzedu, basa raari kutsvaga nderekuva mufudzi. CV yake ukaibhedhenura, anokuratidza kamufudziro kaakaita vakare. Anokuratidza kuti vaina Inoki ndakavafudza kusvika ndavatora vakaenda kumusha kudenga vari vapenyu. Anokutaurira kuti vana Elijah ndakavafudza ini, ndikafamba navo ndikavatora vakaenda vari vapenyu. Haa, vane nzara ndaivapa chikafu. Ndini mufudzi, ndini ndiri kutsvaga basa rekukufudza iwe. Nhamo kuvazhinji vakanditarisa neni ndiri kutaura, kuramba mufudzi uyu, kuramba mufudzi uyu, muramba mufudzi uyu. David akanga ari mambo, akanga ari mutungamiriri, but David ari kuti ndiri mambo hangu, ndiri mutungamiriri wangu, but ndinoda mufudzi uyu. Ungange uri CEO kubasa kwako, but unoda mufudzi ari Mwari. Ungange uri boss kushop kwako, but unoda mufudzi ari Mwari. Pakambani ndiwe boss, but you need this shepherd. Uyu ndiye mufudzi ari kukutsvaga iwe. He was a leader, but aida mufudzi. Ari kuti upenyu hauiti kana mufudzi uyu asipo. Ungange uri elder pachechi, unoda mufudzi. Ndiwe prophet pachechi, unoda mufudzi uyu. Usazvimise mise too much uchirasha mufudzi ari Mwari ari kutsvaga iwe. Fudzika nemufudzi uyu. Nhamo kuvanhu vakawanda, havafudziki, havafudziki. Mwari ari kuti ini ndoda kukufudza iwe, but vazhinji vanosvedza sehove ya inonzi muramba. Havabatiki kana zvabhalansa muupenyu. Vanosvedza mumaoko emufudzi votiza. Vanozodzoka kumufudzi vava nemavanga mumuviri wese, misodzi ichibuda pamatama. Ndo pavanotanga kudzoka kumufudzi. Mwari, ndakudzoka kwamuri. Mufudzi ari kuti ndoda kukufudza zvinhu zviri right, mari iripo, zvakabhalansa, muchichinjanisa mota, mai vachibuda neyavo, iwe uchibuda neyako, baba vachienda neyavo, vana vachibuda neyavo, gedhe richiri kuvhurika neremote, muchichinjanisa, zvese zvichiri kuitika pamba pachine makamera. Jesu ari kuti ndoda kukufudza wakadaro, kwete kuzonditsvaga wapera, wasakara, usina kana chunhu, ndopowodzoka. Ari kuti a ndiri mufudzi wevatungamiriri. Tsvaga mufudzi uyu. Usatungamirire sangano usina mufudzi uyu ari Mwari. Usatungamirire chikoro ichi usina Mwari. Usatungamirire kambani usina mufudzi ari Mwari. Tora mufudzi uyu akufudze. Ndo basa riri kutsvagwa naMwari. Ari kuti ndoda kuva mufudzi. Saka fudzika. Udza ari panext pako kuti fudzika, usasvedze svedze, fudzika, fudzika nemufudzi ari Mwari ari kutsvaka basa rekukufudza, rekukufudza. Fudzika, fudzika. Saka David ari kuti iye anondi Jehovha uyu ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Saka kana tine mufudzi ari Mwari, anomeka sure kuti zvese zvatinotsvaga tinozviwana, tinozviwana. Anofamba nesu achifudza vanhu vake. Vanhu vakawanda vanofunga kuti vanhu havana mufudzi. Ukaona mabhosi achibata vashandi vavo rafu pabasa, vanofunga kuti vashandi ava vanhu vakangonyuka. Akaona munhu achishandisa surname yekuti Ncube, anofunga kuti ndewokaNcube. Izvo no, kune mudhara anotarisa munhu wake achichovha bhasikoro kubva kumba kuuya kubasa makuseni. Mudhara anenge akaringa so. Because anenge amuka achina anamata kuseni, Mwari ndakuenda kubasa ndisesedzei. Munoziva ndinofamba nebhasikoro muroad mandinopinda mune dzimotikari, Mwari ndidzivirirei panjodzi. Mudhara otumira ngirozi dzake kuti dzimufudze. Iwe wosvika kubasa wotanga kumutosa nekuti iwe une degree, uchimukavira uko, ukamutinda unotora icho wodzoka, womutinda unotora newspaper iro wodzoka. Mudhara, mudhara mukuru kwauri, unomubata sekamwana kadiki. Be careful, mwana wamai. Mudhara iye anochovha hake bhasikoro, asi ane mufudzi ari Mwari anomufudza ari kumusoro kudenga. Be careful mabatiro amunoita musikani webasa. Ee, akabva kuGokwe kwaChireya, ishuwa. Pamakatomutora makanzi inherera yatakasigwa, but munomuchemedza mazuva ose. Anodla vamwe, kana vamwe vese vapedza kudla, atanga asuka ndiro dzese dzapera. Be careful, ane mufudzi mwana iyeye. Anganga asina vabereki panyika ino, but pane mudhara anomuona. Chiri murumu macho mamunomuvatisa kuchiimba chekuseri icho chisina magetsi, chine toilet yegomba, anonamata kuna Mwari. Makavimbisa imi Mwari kuti ndimi mufudzi wangu. Ndiri pano kuHarare kwandiri kuno kuchishawasha, ndioneiwo Mwari, ndimi mufudzi wangu. Handina vabereki ini Mwari, but imi ndionei. Makativimbisa pana Mapisarema kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Chanamata iwe wotamba nacho hako chine mufudzi. Be careful, musi waanotsamwa mufudzi uyu hapamiri zvakanaka. Ah, mukadzi waugere naye, mwana wamai, ane mufudzi uyu, ane mufudzi mukadzi uyu. Usamubate rafu uchibvunza mubvunzo yako yauri kubvunza iyi kuti, haa, iwe, iwe uda kundibvunza time yekuuya pano pamba patakaroorana, takambosaindirana contract dzenguva. Ane mufudzi mukadzi uyu ari Mwari. Misodzi yake haibudiri mahara kana afugama achinamata muimba yemukati. Zvakataugwa naMwari kuti asi iwe usaite sevaFarisi, pinda muimba yako yomukati, uvhare door, utaure neni, utaure nyaya dzako. Akapinda muimba yemukati akataura pamusoro pako, hazvimiri zvakanaka. Mai, murume uyu wamunokavira sebhora, saMesi ari kupira bhora uyu, murume uyu, mai uyu ane mufudzi ari Mwari. Haana degree hake, haana mari zvake, haana mota hake, haana basa rinoshamisira hake, asi ane mudhara ari kudenga anomufudza. Be careful nekamubatiro kaunomuita. Ane mufudzi. Akapinda pasi pemuti achinamata kumudhara wake kuti, Mwari, handina chandinacho, but am glad mune vimbiso yamakativimbisa pana 23 yekutifudza. Uyai neCV yenyu, ndazarura mwoyo wangu kuti mundifudze. Handidi kufudzwa netambo, handidi kufudzwa nenteve, handidi kufudzwa nezviguri, handidi kufudzwa nehoko dzemusha. Ndinofudziwa nemwi. Handidi kufudzwa nemapicture evaprofita venyika ino. Ndinofudziwa nemi mudhara fufurume, imwi Mwari munorutsa moto. Akataura naMwari, hapakumiriri zvakanaka. Vanhu ava vane mufudza. Usavaone vachindeya ndeya zvavo mutauni wofunga kuti havana mufudzi. Vane mufudzi ari Jehovha anovafudza. CV rake harina kuchipa. Bvunza Farao, bvunza Farao, anokudza kuti Mwari haana kuchipa. Mbama 1 unodyiwa nemakonye uri mupenyu naMwari uyu. Haana kuchipa. Bvunzaka paEgypt, anokudza, anokudza kuti mudhara atsamwa akuda kuti vanhu vake vabude. Vaiziva kuti tinofudzwa naMwari. Ah, pakaita chisionekwi, pakaita chisionekwi. Ah, pakauya nhunzi dzikapfuura, mvura yakashanduka ikaita ropa. Ah, pakava nerima rimwe raibatika ranga rese rekuti waibata nemaoko. Mafirst born akafa. Mudhara uyu akuda vanhu vake. Mwa usadherere mufudzi kana akuda kuburitsa vanhu vake. Saka ndiye ari kunzi Jehovha mufudzi wangu, hapana chandingashayiwe. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Ndo zvatodira mufudzi uyu, anofambisa pamafuro manyoro. Osesedza pamvura inozorodza. Dambudziko remakwai i1 nderekuti makwai haazivi kune mafuro akanaka. Usaite problem nemupfudzi uyu because iwe hauzivi kune mafuro. Iye basa rake ari kuti ini ndindoziva pane mafuro, saka ndoda kukunangisa pamafuro iyayo. Problem ine vasikana vakawanda kufunga kuti vakazora face powder, vakagadzira tsiye, vakade vakugona kutsvaka varume vakanaka. Ah, uyu mudhara uyu, mufudzi uyu ndiye anokutsvagira murume akanaka, ndiye anoziva pavanowanikwa. Havangonhungwi pese pese, havangonhongwi, havawanikwi mumapoli kana mai. Ah, mudhara ndiye anoziva paakaisa vanovaka musha. Dambudziko revakomana vakawanda kuramba kufudzwa nemufudzi uyu. Kana vakuzvitsvakira vanongomhanya vachitsvaka mayeloboni avo azvigadzira makanda nemimwe mishonga. Izvo mudhara ari kuti ndikakufudza iwe, ndikakufudza iwe, ndinokuratidza pane mudzimai anovaka musha, kwete avava, kwete avava maslay aya, maslay queen aya anokuchemedza mangwana aya, anokuchemedza. Haudyi rinopisa, unotogarira kubasa wosvika vavata. Asi ukabvuma kufudzwa neni, ndinokusesedza pamvura inozorodza, ndinokupa murume kana mudzimai anokuzorodza pakufunga, asingakupi stress. Anoti kana paunenge wastresswa nenyika iye ino, iye anouya oti, "Daddy, usahle, uya tinamate, murume wangu, uya tinamate." Tine mudhara anotifudza, tine mudhara anotifudza. Usafudziwe nezvinhu zvenyika ino. Inzwa hama yangu, bvisa sticker riri pafiriji iro rakanzi ndiro rinofudza kuti mufiriji muve nechikafu. Mwari ndiye mufudzi wedu, Bhaibheri ndo zvarotaura. Bvisa sticker riri pahwindo iro rakaudzwa nemudhara kuti haisa sticker iri ndokufudza, because Mwari anotaura kuna Mapisarema kuti Jehovha wedu haarari, haavati. Mufudzi waIsraeri haavati, anofudza vanhu vake musiku nesikati. Zvino wawakaisira sticker uyu wokuti ukamufonera kuma12 anokudza kuti ndandakavata, ko Satani chorara here? Because kuna zvakazarurwa kwakunonzi mupomeri wehama dzedu wakandikwa panyika haavati, anovapomera mausiku nemasikati. The devil has no time of resting, anotambudza vana vaMwari usiku nemasikati. Saka tinoda mufudzi ari Mwari. Sunungura tambo yawakasungirira mwana uyu, isunungure mwana wamai, umuise mumaoko aMwari amufudze. Iro ibooster remuvengiro. Chimbozvibvunza, sei kombi yese ichichema vana kana mwana wako apinda? Vana vese mukombi vanotanga kuchema. Ukasunungura tambo yako ine bhatani iwe, vana vonyarara. Itambo rudzii iri kufudza mwana wako? Fudzwa naMwari. Matombo vanhu awakaisa mumba ari kukutadzisa kuvata, fudzwa naMwari. Rasha matombo, ufudzwa naMwari anofambisa pamafuro manyoro. Saka nzira yemufudzi ndoida nekuti inotindisawo pamafuro manyoro, zvinhu zvombofamba, bhizinesi richipika. NdiMwari, usafunga kuti idhigiri rako. NdiMwari anofambisa pamafuro manyoro, love ichitsva mumba, mai vachifara neukuku, vana vachifara neuko, baba vachifara neuko, pamafuro manyoro. NdiMwari mufudzi anombotiisawo pamafuro manyoro mani, zvinhu zvombofamba zvakanaka, tichizilarifa, tichizora bhata kuseni, majarini manheru, toseredzera nedovi, tichimwa ma100. Anofambisa pamafuro manyoro ndiMwari. Wapindugwa yazvino pawaitsvaka basa kuUK, harisi dhigiri iroro, ndiMwari akupindurisa. Anofambisa pamafuro manyoro, osesedza nemumvura inozorodza. Ibasa remufudzi uyu. Wachata madhuve, mwana wamai vangu, ndiMwari anofambisa pamafuro manyoro, osesedza pamvura inozorodza. Zvikanzi anoponesa mweya wangu, ondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. But mufudzi iyeyo apa vhesi 4 inobva yati, "Zviro kwazvo kunyange ndikafamba pamupata womumvuri werufu, handingatongotyi zvakaipa, nekuti imi muneni." Same mufudzi anofambisa pamafuro manyoro, tichifara, tichitenda kuti Mwari vana vapasa. Ah, tichifara kuti Mwari tatenga mota. Tichipemberera pamabirthday, haa, tiripo tichiimba tichifara. Mwari iye anotisvitsa. Tenda Mwari akadaro, but he is the same God, he is the same shepherd anofambisa nepamupata. Saka nzira yaMwari yemufudzi uyu inoti ikabva pamafuro manyoro, yodzira yoenda pamupata. Vamwe vari pamafuro manyoro ezvino izvi, the next step mupata. Vamwe vari pamupata ezvino izvi, the next step mafuro manyoro. Zvichingoda zvichingo, anofambisa kamufambisiro kaanoda. Saka same shepherd wepamafuro manyoro ndiye same mufudzi wemumupata, ndiye anopinza nepamupata. Zviro kwazvo, kunyange ndikafamba pamupata wemvuri werufu, handingatombotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Saka kana tikapinda pamupata, hatifanirwi kuvhunduka, nekuti mufudzi uyu ataura kuti dzimwe nguva nzira yangu inombopinza nepamupata kana ndichigadzira vanhu vangu, nekuti haasati apedza nesu. Mwari uyu kana achigadzira vanhu vake, anovagadzira nematambudziko, anovagadzira nemipata. Imwe mipata yacho ukatopinda mairi, unotoona kuti handigoni kubuda ndiri mupenyu. Tiri kugadzirwa naMwari. Mwari paanogadzira vanhu vake, anovagadzirira mupata. Usarambe kupinda mupata, bvuma kugadzirwa naMwari. Varipo varoti, "Mwari, ndigadzirei nemupata." Imi mufudzi, ndimi semufudzi anopinza pamupata, ndimi semufudzi anopinza pamafuro manyoro. Ini Mwari ndiri pamupata, but tendai kuti mubude neni, mugondigadzirirawo tafura pamberi pevadzivisi. Inguva yekunamatira mupata, inguva yekunamatira vavengi. Mwari, give me Judas kuti ndigowana crown. Ngatidzinzinei tinamate. Baba vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nekutifambisa pamafuro manyoro. Vamwe vedu upenyu huchiri right, zvinhu zvakabhalansa, but matiudza kuti tichapindawo pamupata. Titenderei kusatiza pamberi penyu pamunenge muchitigadzirira mumupata, kuti tigowana korona isingaperi netafura yenyu. Imwe mupata yatiri, Mwari, inogwadza. Buditsaiwo vanhu venyu. Pane vari mupata yaDhavhidi chaiyo, yekuti pane kufanirwa kubuda pane umwe ari kubuda musoro usipo. But mirirai vanhu venyu. Varamba kuchengetwa nenyika ino, vari kuramba kuchengetwa nenteve. Vamwe vatodambura tambo dzavo, vamwe vatorasha matombo, vamwe vatorasa hoko dzavakarovera dzakapegwa mudzimba, vachiti vagamuchira imi kuti muve mufudzi. Vamirirei pahondo dzavo, Mwari, mugovagadzira tafura pamberi pevadzivisi. Pane vari kuseka, vari kuseka. Vamwe vari mumupata vari kuti takambomuudza kuti hapabudi naMwari wake uyu. Mwari, gadziraiwo tafura. Musavatendere kufa musina kuvagadzirirawo tafura panyika ino netafura kunyika inouya. Muzita raJesu tonamata, amen. Mandifambe nemwi sezvakaita Enoki. Mubate ruoko rwangu, nditaurirane nemwi kana nzira yoshaikwa, ndibvumei ndifambe nemwi. Handingambofambi ndega, dutu riri kuvhuvhuta, mirau yakateiwa, vavengi vanondiedza. Ese aya matambudzo, Tenzi, bvumai ndifambe nemwi, kuti mandipa zororo. Zvepasi zvinowanando, ndozofamba nekushinga, ndotakura muchinjiko ndakaradione Ziyoni. Tenzi, bvumai ndifambe nemwi. Jesu anotungamira. Chinyi chandingatsvaka? Ndingashora mutsa wake achinditungamira. Ndine runyararo rwake nekugara kwaari. Ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira. Ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira. Jesu anotungamira munzira dzangu dzese, achindipa tsitsi dzake, achindipa upenyu. Kana nzira ichirema, kana ndava nenyota, kune tsime rine mvura riri padombo iri. Kune tsime rine mvura riri padombo iri. Jesu anotungamira, orudo rwake rwese, ndichapiwa kuzorora mumba mababa vangu. Kana ndoenda kudenga kwatisingavori, uru ndiro rwiyo rwangu, Jesu atungamira. Uru ndiro rwiyo rwangu, Jesu atungamira.